ndasaruta anonzi David Pawanawajes. He is a man after my own heart. A man after my own heart. A man after my own heart. Anotetera sinoda moyo wangu. David munhu ane moyo. But Bible rikuti Mwari vasvika pavari kuti David haana pakusarudza kuda kuita zvinoda umwoyo wake. Ati a man after my own heart. He is a man ane wake moyo. Pane patakarasa presence yaMwari. There are certain things zvikusiri kuitika mumhuri dzekwedu nekuti presence yakatama. Calling us to a place of repentance. We need to go back to the place where God placed us before. The foundation of my church is powerful. Mwari arikutaura kuti munhu wandasarudza ane moyo, but achuza kuita zvinoda wangu moyo. The presence of God is not with us. We need to restore the presence. Let's weep and mourn. We need to come before God with our aprons. Surrender before God and say, God, ndega andigoni. Kana mukasandisimbisa Mwari andigoni. Anoti vakaremera wei muture pasi petsoka dzangu. Ndinokupa mutoro wakareruka. Veneko
usiye